paatitira zvakanaka. Ndimwari ari kutaura nemuprofita kuti vakomana, chiregai kuvhunduka panapa, chiregai kudedera, nekuti panguva dzino kurwa hakuchazipweri, but kurwa kwapaMwari. Ndoda kungoshumira nyaya kwenguva pfupi tiwane nguva yekunamata. Iri nyaya yandati iyo, kana Jehovha vapingira muhondo dzako, kana Mwari vatenga nyaya yako, kana Jehovha ati chini pabheto rite rangu, ndakuda kuti hondo dzako dzichiita hondo dzangu, nekuti Mwari uyu akataura rimwe ramazuva, ndokubva ati garai mandiri, ini ndogara mamuri. Nenhau yokuti Mwari ari kuziva kuti une zvimwe zvausingakunde uri wega, une dzimwe hondo dzaunogona kukunda wega. Nekuti unonzwa kuti Esther akageza 3 months dzekumbogeza chete, nekuti zvekugeza aizigona zvaiva zvake. Ndokubva atondofamba pamberi pamambo. Iko kuine chirevo chakanyorwa kare, chekuti hakuna muHebheru anoroorwa nemutoro. Chirevo chitoripo kudhara, but kune chimwe chirevo futi chatarwa munyika iyoyo, chekuti hatidi kuona muHebheru achirarama. Saka vari kumatenga ndokuti handingakuregei muchifa. Paine umwe mutemo unofanirwa kutyora, mai wezvangu. Paine umwe mutemo unofanirwa kutyorwa kuti ndibate mumwe mutemo. Ndati kune mutemo wakanyorwa kare wekuti hakuna muHebheru anoroorwa nemutoro, but pane chimwe chirevo chatarwa chiri kuti vaHebheru ngavafe. Saka pane mumwe mutemo unotyoreka kuti ndigone kurwira vana vaMwari. Vana baba nana mai we, kune nyasha dzakaitika dzaiti kana watadza munhu ngaaende Gehena, kana watadza munhu ngaafe. Kune mumwe mutemo waivapo waiti mhombwe dzipinde muHall of Voice, waiti nevaroya vapinde musungano dzaMwari. Jesu ndokubva atangarira kuti pane mumwe mutemo wandinofanira kutyora kuti ndisefe upenyu. Pane mumwe mutemo unofanirwa kutyorwa kuti ndisefe upenyu. Ndokubva vaFarisi vanochengeta murayiro, vanochengeta mutemo, vamuona Kristu. Ndokubva asvika pamunhu anorwara akateboshakatana, but kune mutemo unoti harishandi musi weSabata, nekuti Sabata harishandwe. But Jesu ndokuona mwana waIsraeri achirwara. Jesu ndokuona mwana waAbhurahama ari pano. Saka kune vanokoshesa Sabata, nhamo yako havana basa nayo. Kune vanokoshesa chechi yavo, zivoni rako havana basa navo. Kune vanokoshesa AFM, zvekusaurwa kwako havana basa nazvo. Kune vanokoshesa chechi, zvekuti varohwa nemurume havana basa nazvo. Kune vanokoshesa chechi, zvekuti vana vako vari mumadrugs havana basa nazvo. Vanongoti ndomunamata ndega, akaiwa ngaabude. Asi ndinofara naKristu akati hakuna mwana waIsraeri anorwara, handingakoshese chechi kana upenyu hwemwana wangu akabuda. Ndati handingakoshesi chechi varume kana mwana wangu ari murwere, handingakoshesi sinagoga kana mwana waAbhurahama akasungwa. Saka Kristu manje ngeitakata akati pane mumwe mutemo wandinofanira kutyora. Ndakutyora mutemo weSabata.
Sabata keita katakata ndakushora mutemo weSabata kuti ndiporese munhu wala shora mutemo wecheshiye kwako pane mitemo inofanira kushorwa pane mitemo yekudzinza kwako inofanira kushorwa masikatano pane mitemo yenesha inofanira kushorwa masikatano nekuti nesha haina tipinewe kana wakutanga kunamatisa mutemo wese unoti usanamata asi ndiyona mukadzi ane nharo anoti ndinoshora masisinza ndinoshora mutemo kuti ndisepe zvimwe zvino ndokubva Kristu asvika ndokubva atokanya madhaka achikanya kanya madhaka ndokubva anamira paziso mafarisi akazviona akati anoshandiswa nedhimoni nekuti hakoshesi Mwari ndokubva Kristu abvunza zvikanzi ndianiko pakati penyu anoti kana nzombe yake ikawira mugomba nezuva reSabata anosiya nzombe yake mugomba chii chakakosha Sabata kana upenyu chii chakakosha Sabata redu kana upenyu chii chakakosha varume Sabata kana nyasha chii chakakosha varume Sabata kana masouse vanhu musatidzimbira vanoroya mujeshi chii chakakosha varume musatidzimbira pambi mujeshi chii chakakosha varume musatidzimbira vanodhaka chii chakakosha varume kana Jesu apariswa tinodire urongo inozviziva kuti haitasingani yangu kana Jesu apariswa unoti uyai mupise makona unoti uyai mupise zvitoma preach Christ kunyange kuvaroi Jesu ngaapariswe kunyange kupambi Jesu ngaapariswe munovanyimire chingwa kwaita mafarisi anonyima chingwa kuvanhu Jesu anoona mukadzi iyeniwe nyika yenaina ane mwana wake anorwara ndokubva anapita vati makungu makanyorwa kuchinzi hazvina kunaka kutora chingwa chevana tichitiendesa kumba maiwe zvangu zvikanzi hazvina kunaka kutora chingwa chevana tichitiendesa kumba asi ndinofara nemukadzi akatarira Kristu agere mutsoka dzaMwari anobva ati kunyange nembwa dzinodya patafura yamambo kunyange nevatadzi vanodya patafura yamambo kunyange nenherera dzinodya patafura yamambo muimbi wekuchechi kwedu manje ndokubva imba rimwe ramazuva zvikati uyai navo vanhu vakarasika tivatorere rekandotora pambi kubhawa usagara mupostori rekandotora varoi kunyika usagara mupostori zvikanzi naJesu koipefo chiendai kumaguta ese vhangeri raMwari ngaripariswe asi taita vafundisi vakaomera vanongogara pachechi pavo taita madhikoni akaomera anongogara pachechi pavo upostori usaomera nechingwa tina mai vari muchechi muno zvekuti vakaona munhu achitadza vanotoseka wena kutorova chikwere kuti mazvimvere kuti mwana wanhinge akamitiswa yakaendepi chechi yakare yakaendepi kereke yerudo yaitika nehama yaneta inosimbisana nekusimusa yakaendepi kereke yaMwari yaitika ona nherera inopfekeza yakaendepi chechi yaMwari yaitika ona shirikadzi inodzida shirikadzi machechi adzitadiwa mukati uipe zvinozarira kutitorera varume vedu vakaendepi chechi yaMwari yakaendepi kereke yerudo vaipera muroti rudo haruna manyawi rudo haruna kuzvikudza rudo haruna godo asi kereke yamazuva ano mwana wanhinge akachata kagodo kanobata yakaendepi kereke yakare ndidzorerei kereke yaElisha kakereke of fire tidzosere kereke Mwari kereke yemuna Betsa kereke yakanga
postara singagoni kuririsa. Tine postara singagoni kuririsa. Tawadropu kakazara nezvimawifu zvakare. Tine kereke singagoni kuririsa. Munhu haagoni kuririsa. Mune hembe dzakasakara kare. Munhu asingagoni kuririsa. Ukaenda mbere weAfrica. Munozviziva nekuti mabhero aya haatengwi. Uye hembe dzaudu dzavakati hadzichakwana. Ngaasina kudzikisa muAfrica. Munopa nhenda dzipfeke. Asi dhimoni yeAfrica raakutotengesa bhero iya. Yakapiwa bhero mahara. Ngadziumiwe kudai. Hengu ngadziumiwa. Mweya weAfrica. Uda kusuma nenyama yako. Dhimoni reAfrica. Uda kusuma neurombe hwako. Dhimoni reAfrica. Uda kusuma nezvemari. Kana pasina munhamo anofara. Ndinoda nyama yeAfrica. Ndazvamira fanekera Jesu. Uda kutengesa zvisiri zvenyu. Uda kuti muone dhimoni reAfrica mama. Jesu akatibanyasha pachena. Akatiseja makamima namari. Kuipainasha pachena. Asi dhimoni reAfrica. Wakutengeswa maraba bhenja. Wakutengeswa mahisi bhenja. Wakuti anoite dzimelisa. Wakuti anoite chijaketi. Vana vanhu vomhanyirana. Usatenga tenga. Hauna kusima na pasi na baba. Hauna kusima na matibabu. Hauna kusima na baba. Kana baba hakuweka chamba. Yati baba hakuweka chamba. Useni kwa chakadana. Useni kwa chakadana. Ule chakadana. Acha mwewe. Oh. Ile mwewe. Oh. Leo kama mwewe masini haita. Basi kuseni kwa ela. Kuseni kwa ela. Ule chakadana. Ndakutofukama anofukama kunechakada ndinoona isaka ndakutomhanya kuenda kumba ndokutokouya mari yasvika zichinda kumba vaezekari kunoti kuna hezekari ndakunodzera mamwe makore kurwa hakuzikangwa kana mari vatenga nyaya yangwa kana mari vatenga nyaya vakanitarira zvika zverufu vanoparara kana mari yatenga nyaya yangwa zvakanza zviitike zvinoitika kana mari yatenga nyaya pane mitemo inotorwa mukadzi waibuda ropa pakanyorwa kuna Levitikasa kuti hakuna mukadzi ari kunguva anoenda kuvarume asi ndinofara nemukadzi panoti ropa rakaramba kuteerera izirangwa ropa rakaramba kuteerera mutemo nekuti muna Genesisa ndakasika ndiri mutano asi ropa raramba kuteerera ropa raramba kumira handichateereri mutemo unondirapidza kusangana naJesu handichateereri mitemo inondirarisa kuona mababa madzimambo fuku rinoti akakanganwa mirayiro yavanhu akapenetreta masikati ekupenetretana kanganwa mirayiro yavamwene kanganwa mirayiro zvavanhu penetreta kuna Jesu kana penetreta kupendera muna Jesu kana oparakaramba kuteerera penetreta kuna Jesu unosvika kumasikata asati kurwa hakuzi kwenyu nekuti kurwa ndepamaya ndatoya kutotaura munhu pamashara kuti hondo hadzisi dzako hondo ndedza Jehovha hondo hadzisi dzako hondo ndedza Mwari dzako hadzishadiwe panyika dzako dzinodiwa kumatenga dzako hadzirwire panyika dzako dzinodiwa kumatenga aidzoo kunounganai henyu yakagarai matare
nyika taita tata. Kantiana ngapofika nyika. Vanatapwira tanga variko. Onyora yofura tanga variko. Vakatarisana. Vakati tingaindire kuti panorwadza. Asi mwanakomana waMwari akaberekwa ari umwe chete. Ndokuti ndakuenda panyika. Ukazonzwa hinde yekuteti kweneyoti. Ngirosi tikatarira pasi. Ngirosi tikatarira pasi. Tikatipana mwana. Tichione ikwaruki. Tichiona mashura. Tichiona mashura. Takasika mrumo. Tichiona nikatakasika. Akadomoshakada. Nekuti shokuroma inota. There is nothing major without him. That was major. Hakuna takasikwa. Never Jesu Kristo. Nekuti atangani shoko. In the beginning was the word. And the word was with God. And the word was God. Saka Jesu ndiye akasika nyika. Oso kwa onyoti. Shoko nikawanyama. Nakuti Maria akawamunwa. Maria akawamunwa. Ndoku panyatanisika. Kuti hai Maria munoshikona sei. Kunopinda muchizvaro. Chemuchinja makasika. Vakazvita sei Mwari. Kuti munopinda mudumba. Retunhu chamakasika. Mukabvuma kutogara 9 manza. Hamukabvuma kutomusa mukaka. Ini makasika mumba. Tine madzimai ari mukereke. Vanoti mwana ndakazara hanzi advice. Atine mababa ari mukereke. Vanoti kuchena musoro ndozvizira. Asi Mwari watakasika. Asi Mwari watakatedza. Ozozvokomo oti. Kunyange akanga ari Mwari. Kunyange akanga ari Mwari. Haana kutora umwari sechiko. Haana kutora goridhe sechiko. Kutora akazvinini. Akazvininipisa. Akazvininipisa. Tauya kutotile. Kana wakuda kuti ono takapikudwe. Mwana wedu zvininipise. Nomufundisi ngazvininipise. Ona kuzvininipisa. Kukwanga watapedza kuzvininipisa. Ukaiverenga kuna Ephesians. Ndokuti Bhaibheri rati. Ndokuti apinda muguva. Apedza kupinda muguva asvinuka. Unonzwa kuti akapiwa zita. Riri pamusoro pamazita ose. Vari pasi penyika vanopfugama. Vari pasi pemakumba vanopfugama. Zviri muchadenga zvinopfugama. Zita raakapiwa riri pamusoro pamazita ose. Ndopakazoverengesa David achitaura. Vanoti handiuye pauri netumbo kana munondo. Handina bakatara ndinaro. Handina kana uta. Asi ndine chimwe chete chandinoimba nayo. Ndinouya pauri nezita raJesu. Ndinouya pauri nezita raJesu. Zvikanzi mukudana kwezita rake. Asi matsinopfugama mukudana kwezita rake. Mweshina inoita pantana. Ndoda kukudzidzisa mazita tano. Kuti hakuna mazita ari pamusoro pezita iri. Kana kenza iri zita riri pasi pezita rinonzi Christ. Kana HIV iri zita riri pasi pezita rinonzi Christ. Saka chaunongoda kudana kuzita iri. Ngatichaunongoda kudana kuzita iri. Ngatichaunongoda kudana kuzita iri. Kerekeri yakazvifanira dzinoereka nezvitauri. Ngatikereke yakazvifanira dzinoda mfundisi. Kerekeri inoramba vanhu vachidonha. Nekuti kudonha kwavari dzama. Unogona kutodonha. Womuka dzinonha kusara hwaripo. Saka kudonha harisino simba. Kudonha harisino pawa. Saka kudonha harisino pawa. Unodonha pamusana nhamo yako. Unodonha pamusana nechikwako chako. Ndaidaoni zvuma chechese. Kune munhu anodonha every Sunday. Never pay attention every Sunday. Nekuti kudonha
vaingoporesa. Haana kugoti vakavewa nambuya, haana kugoti vamukuru vako vakaromba. Ainosvika kuti roporesa, vakaende kuvafundisi veruzungu, vakaende kuvaprofita veruzungu, vaendokuvarina. Vakaende muchechi muno, vakatomboendera kumadzibaba vavo. Zvavana vafundisi vemuchechi venyu muno, vakati vamukuru vako vari muchechi chavo vane mari yakawanda vakakuroya. Vakagara mubhenji ipapo. Kune muprofita akatokupfuma huruwe. Ndati kune muprofita akatokupfuma huruwe. Saka ise munopinda EFM. Unotozviri kunoite wigi yavakapfeka. Inosvika ipayo vakazvazvo anovera kuti mivhano dzonyika. Nekuti uroyi hwekuAfrica huri pese pese. Zvakatenga namurezo mukuru wavo. Vana vakazapasasisa mukuru wavo. Vakatozvikumirwa uroyi. Kudzidza kwavo vakatomaka. Asi pane mambo wamadzimambo. Asina bvudza rakakuroya. Mambo wamadzimambo. Asina bvudza rakaudza kurobhera. Anongoporesa. Jehovha tengai hondo dzangu. Jehovha tengai hondo. Chipingai hondo yekupinza kwangu. Mwari kunonzi ndinoroya. Jehovha chitenga hondo. Vakanakanda ndirorwe. Jehovha chitenga hondo. Makati kurwa kuzikwangwa. Asi kurwa ndopeni Mwari. Ndakarwa netenga ndakaikonewa. Madhokotera akarwa nayo akaikonewa. Makati kurwa kusikwa chiremba. Makati kurwa ndekweni Mwari. Vane matambudziko ari kuramba kupera. Wakatiri pamaoko evafundisi vakawanda. Zvekuti varikutenga chimhanza chokuti vavava pamusoro. Wakutenga kameka mhanza. Ukaenda kurufaro ukaendazve. Ukakwira makomo ukakwira. Asi pane nhamo iri kuramba kuteerera. Ipi Jesu ndokuudzai masikata. Ukai masikata. Hautongori mufundisi Zimbabwe. Hautongori mufundisi Manata. Ipi Jehovha murukai. Isamari wako mukona sana. Isamari wako mukona sana. There are times you need to go on Karamba. That if I remember, Karamba kunaweka. Unaweza kuti chako. Kutokea babake. Akatoka wangu faikano. Dada wangu faikano. Kama inombesese. I want to be alone. Basi sasa ndio mtu wa ofisi yako. Basi ndio mtu wa ofisi yako. Sika mtu faikano. Wote yao ndio mtu faikano. Sisi tunadai na mali wangu.
kuti Mwari akati pavaviri ndiro vetatu. Kana mava tinei papashoma ipapo tiri marova shoma ingoda mari wemhungu nekuti unozwa kuti vanhu 5,000 vakamutera wozwa kuti akaenda kugomo vanhu vakawandisa nekuti vavanga vakumutsikira zvekutosvika pakuparidza ari muchikepe nekuti vanhu vakanga vawandisa. Unozwa kuti pamuchato pekana waini yakatopera nekuti vanhu vakanga vawandisa kuda kuti ndimari wemhongo. Hakusi kurobanika vanhu vakawanda ngatikese chino ngaizarekana soda mari wemhongo kane soda mari wechika kane soda mari webhurumanika kane kusatore vanhu 5,000 vaakangofitwa naye. Unozwa kuti mukuru kuna Jesu ukasvika kure vazhinji zvituvakauya kuna Kristu kuti vazhinji zvitove panzvimbo variitai chinhu chitsva pakereke yepamasava itai chinhu chitsva. Hazvisi mukugona kuparidza fundiswa munhu, hazvisi mukudzika madhimoni fundiswa, zviri munyasha zvakuti mari yangu inyasha dzavazhinji vakanomira pauri usoautaso kana kuti mari yangu danaaaaaa kuti maparidza hatinazadana kuti fundisa gona kuparidza kana kuti mari avamutese hope kuti vatuma vapinde kuzvikona penyu kugomboleka chechi inoivomakekwaneka chero panext panokaneka zvakanichipanza kusouth Africa nekusouth Africa vakasvisao kana voshakatabatika Jesu makanaka ndokuti handapiwa mtibiti ndokuti handakanda kurova pasati pamupapasa tipamupaira neimwe chechi pasati pamupaira neimwe chechi pasati pamupaira neimwe chechi ndaakutanga kurova zvenyasha machechi avo akatanga kupika maizvaizvo ndatimanakatava ndachakisa machechi avo vanhu vakatanga kunozvara magambako ndokuti vatanga kundirongera hondo kuti mukomana ari kutora vanhu venyu nekuti vafudzi vakaita vanhu vavo asi vanhu vevanhu ikuti Mwari gada nevanhu vega Mwari gada nevanhu pachakana vanhu vakawanda panzvimbo ino pachakaendeuka vazhinji asi Mwari ngaatotuma vana mai vana mai ngavatume shoko raMwari vakomana ngavatume vasikana ngavatume namazuva okupedzisira tichabuda zvomeya wangu pamusoro penyama yese vanakomana nevasikana venyu vachakorofita navakana vakavotavote chiri kutoitika masikata ndakunoita chinoronao uchivanamaakungonamata uchingoti Mwari itai chinhu chitsva uchingoti Mwari tengai hondo dzangu tengai hondo dzavabereki vangu tengai hondo dzekereke yenu pingirai mumatambudziko edu ndiwo inoziva dambudziko rakakubata ndiwo inoziva zvakakusunga ndiri kutotenda mainisendimira kwezvozvozvo ndiri kutotenda minyanekedzika ipapo ipani handisi kuda Mwari wamangwana handisi kuda Mwari wakuswera mangwana ndiri kuda Mwari anoteera zvinhu panapa ndati ndiri kuda Mwari anoita zvinhu pana madhoo akavhara ari kutovhurika pana kana une bonda kuenda Mwari akutokuendesa izvozvo kana unoda kunorwa anozvika nemukasira ini Jehovha zviitei nemukasira zviitei nekukurumidza ini Mwari wamukasirai variwo chiritonikosha variwo ipapo neipapo vana vasingafodi vana vasingadzokeruka vaora vanandirenga zviitei nemukasira zviitei nemukasira chimovofita zvakonemuroshi rakanakanakana rakatenenenene tanga kunamata zvitotanga kunamata namatira meneji yako mameneji anovalangaarapwe itimarirapai mvura dzinovava pane vane mvura dzinovava muupenyu hwavo mvura dzeupenyu dzinovava itimarirapai mvura
ndiri kutodzinzwa nyasha, ndiri kutodzinzwa nyasha. Hari pano, hari